So guys, this is 2025 mawani sezomunongoza kuti atimire kubika mangoma emhando yepamusoro. So today in the studio ndina Chipo Muchegwa. Sikiri munongoza kuti patosangana tinobika mhando dzemhando yepamusoro. Saka tine chatakunzirai. Chinonzirai songo ichi? Hanzi ndionewo. Ndionewo. Komana ndioneiwo komana. Mumwe akati ndinyengewo. Uyati ndionewo. Saka guys, dati mumbonzo ndionewo. Azina chipo ndionewo. Chipo ndionewo. Makume production. Makume mudeo. Tegara kichikuda asuna ndibarira panze. Nendeta kuchira mukati ndazvidura pangu. Ndionewo. Tia ndionewo. Ndionewo. Tia ndionewo. Ini ndiri pombi. Pombi ya mutara. Ini ndiri pombi. Pombi ya mutara. Inga ndiri wokoso. Baby baby mine. Inga ndiri wokoso. Baby baby mine. Ndakabva kare kare. Ini ndichikuda baby. Unyange kuwapeli karara. Ndongorota iwe. Kuti ndikuudza zvose zviri mumwoyo zvarema. Sechimoko kuti nditange mufesi zvorema. Ndaingonyarira ndichikuekitira. Simwana asingacheme anofira mumbereko. Saka ndazvidura. Tia ndionewo. Ivo chindidawo ndikupe rudo rwandaishuvira. Ndionewo. Tia ndionewo. Ndionewo. Tia ndionewo. Ini ndiri pombi. Pombi ya mutara. Ini ndiri pombi. Pombi ya mutara. Inga ndiri wokoso. Baby baby mine. Inga ndiri wokoso. Baby baby mine. Ndiri baby moani. Ndinenge boti moani. Ndororongo nani nani. Uganga ndina au ndirami. Baba noti mine. Yo oni wokoso. Banoti mine daini. Shuka mutabe rudo rwani chake pake na wadaini. Usandidadira. Ininda kaperera. Shero kanditi zunguza. Animbo kupikisa. Asi ukandida. Wachajoina zvikure. Apa kudikeze kumanya. Tia ndionewo. Ndionewo. Tia ndionewo. Ndionewo. Tia ndionewo. Ini ndiri pombi. Pombi ya mutara. Ini ndiri pombi. Pombi ya mutara. Inga ndiri wokoso. Baby baby mine. Inga ndiri wokoso. Baby baby mine. Mawambari. Mawa.